Zviri sei? Ndauya. Ini ndiri gentleman handivanze. Pane nyaya ndaigara ndichikanganwa kubvunza. Saka ndangoti beta ndingouya tingoti gaga spare. Gore ranga ndiri grade 7. Ndina ticha wangu weShona aindidzidzisa Shona. Akandipa test. In fact ndakapiwa homework. Kwanzi mangwana munhu nemunhu auya achitiudza 5 zvicherwa zvinocherwa muZimbabwe. Saka ndobva ndadii paya ndikati izvi zvakachipa izvi. Handina kudombobvunza blazi yangu ndikati handogobvunzirei mukoma zvinhu zvidoko izvi hazvimbondinetsi ndongonosvika ndichiudza ticha. Ndibva ndasvika makuseni ndikadotangwa neni zvikanzi iwe tiudze homework ndakakuudza iya zvicherwa 5 angotaura zvicherwa zvake 5 ava kudoita rimwe basa. Ndichibva ndati goridhe, platinum, chrome, mbeva nembambaira. Moza ndakarohwa zvokuti chero nanhasi ndikaona ticha ivavo ndoda kuvabvunza vavaindirovera chii. Saka ndiri kudavo help kuti munibatsirewo pandakatadza chaipo ndepapi. Nokuti vakati tiudzei zvicherwa 5 zvese zvinhu zvandakataura izvozvo zvicherwa. Saka ndisuzwa pandakarasika ndepapi ndibatsireiwo. Thanks kune vachabatsiri.